zose zinokundwa nemi, zinokundwa nemi, ndikouya koni dzenyu munotipa, koni dzenyu munotipa uchene avanonamata, ava vanonamata makomborero tokamuchira makomborero iwaya ayatioma. Ndinotenda Mwari zvikuru manererano ano ndokumbira tigare pasi mazvita enyu. Regai ndikukwazisei hama dzangu muzita ramambo Jesu. Amen. Tinotenda Mwari nekuda kwenyasha dzawo. Tava tikasika kupinda mushoko. Regai ndiremekedze vanoremekedzwa vese vari pakati pedu, tungamiriri wese uye nyangwe nevashumiri vakashumira ndisati ndauya nhasi. Mwari ngaakuitirei nyasha zvikuru. Mbare ndinonzwa kufara ndichiona nekuuya kwenyu kumusangano watinawo panapa. Regai ndikukwazisei Mbare zvakasarudzika muzita raJesu. Mbare woye. Amen. Chada tiverengere shoko raMwari kubva kubhuku yaJohn chapter 2. John chapter 2 baba verse 1 yes. Johani chapter 2 verse number 1 ndichaverenga. Nezuva retatu mutambo wokuwana waivapo pakana yeGarirea. Jesu namai vaJesu vakanga varipo, naJesu navadzidzi vake vakanga vadanwawo kumutambo wokuwana. Waini yakati ichizoshayikwa, mai vaJesu vakati kwaari, havachine waini. Akati kwavari, ndineiko nemi mai? Nguva yangu ichigere kusvika. Mai vake vakati kuvaranda, itai zvose zvaanokuudzai. Zvino kwakanga kuna makate matanhatu amabwe akanga aiswapo netsika yavaJudha yokuzvinatsa. Rimwe nerimwe raizadzwa nezviyero zviviri kana zvitatu. Jesu akati kwavari, zadzai makate nemvura. Ivo vakazadza kusvikira pamuromo. Akati kwavari, cherai zvino muise kumukuru womutambo. Vakandoisa. Zvino mukuru womutambo wakati aravira mvura yakashanduka waini, asingazive payabva. Asi varanda vakanga vachera mvura vaiziva. Mukuru womutambo akadana chikomba akati kwaari, munhu mumwe nomumwe unositanga abudisa waini yakanaka neisinganaki. Kana vanwa kwazvo, asi iwe wachengeta waini yakanaka kusvikira zvino. Tenda Mwari wakudzwe. Regai tinamate. Mutsvene taurai kuupenyu hwedu. Zita renyu rikudzwe, riongwe rinamatwe nokuti makatendeka muzita renyu Jesu Kristu weNazareta. Amen. Regai tiuchirire muverenge mazvita. Bhaibheri rangu rati uyu ndiwo munana wekutanga wa Kristu Jesu auya panyika. Sei wanzi munana wekutanga une chekuita nerelationship ukama pamuchato. Pamuchato pari kubaritanidzwa muri mbiri. So Jesu chaakainga chekutanga chikuru ndechekunza ukama wemunhu nababa. Ukama wemunhu nababa waitsvakwa usiri kunyatsobatana nekuda kwekuti kare
vaenda nemombe, vaenda nemakwai, ropa rochekwa remhuka kuti munhu aponeswe. Asi uchaona kuti mombe dzaigona kupera munhu achiri kutadza. Ndikakudzora kumashure mbichana tikatanga gemu yemombe iyoyi, dzimwe nguva uchatoona kuti newo wacho munombe yacho hausisina futi kana kuti hauna. Zvoreva kuti Jesu paakauya pamuchato ari kuti metsi dzamaitamba dzaikusiyai makabhuroka ende pasina chafamba. Saka uchaona kuti kune zvatinombotsvaka muupenyu, but kwatinoenda ikoko hatisi kugutsikana nezviriko, uye patinotraya tinongosiyiwa tine dambudziko. Saka Jesu waburukira pamuchato kuti ndauya kuzobatanidza Baba nechechi inova kereke vanhu. Saka Jesu wakauya pamutambo wepakana, but heri ino dambudziko raakuzikanwa Jesu auya, zvanzi waini yakapera. Unoziva waini ndio inoita kuti zviiteka vanhu vanwa vachifara vachitamba so. Mafaro ese akashayiwa zvekudya kana zvekunwa hapafarike. Mafaro ese angarongwe nevanhu anotsigirwa nezvekudya kana kunwa, vanoti ukama igasha. Saka gasha apa ndo ranga rapera, ukama huripo. Saka Jesu akuapurochwa manje kunzi waini yapera. Hakuna chinorwadza varongi nevaridzi vemuchato kuembaraswa kusvika palevo rekuti mutambo uchiri pakati bhajeti rako vamakisa. Munhu zvichida akagara pasi akaronga. Muchato hauirikani waitwa vanogara pasi vanhu voronga, but vapedza kuronga zvinhu zvatanga waini yakapera. Ndaona kuti muupenyu pakashayikwa Jesu, kana tikarongeka tikangwara zvakadi pane chinoshota. Kana vanhu vakanzi vakarongeka vakangwara vanogona, Kristu akashayika panzvimbo, pane zvichemo zvinosimuka. Nyangwe munhu akafunda, indetange ndiri against kufunda, minu handizivi kuti inda, nokuti ndine vhesi yakanditsigira inoti anosumudza marombe, kumarombe ndokwatirika. Saka ndikangonzwa pana akafunda sindodambomutsika mbichana, nokuti nzwa pane kurongeka nekungwara kune vanhu, but unotodzwa kuti but tichine dambudziko vanhu vakangwara kudaro. Shortage inongotaridza kuti muupenyu hwevanhu kana vakaronga chipi nechipi asi vakasataura naKristu panoitika shortage. Pane chinhu chiri missing. Munhu watsvaga mufaro mudoro, but adhakwa bhabharasi ramurova, mangwana ari kuda rimwe, but yepano homwe iri kuserera. Kureva kuti pane chisiri kubhalansa mumafaro ari kutsvaga. Chese chatsvagwa nemunhu ari kuchitsvagira kuti upenyu huite zvakanaka, but kana pashota Kristu pachinhu ichi, pane kashortage kanongosimuka so. Wanano inogona kuvapo, akuona wakanaka akutora wadirwa runako, but wamumba mune nyaya, rudo runogona kushota iwe uri mumba. Unoziva tine vakadzi vakutoziva nyange vari mumba vari muwanano kuti murume wangu ane munhu waanodanana naye, kuda kuti vanotoziva kuti hadanane neni, anogara neni, but anodanana nemumwe munhu. Kune vakadzi vanotozviziva. Unozviziva iwe wako ane munhu wake anogara newe, akabvisa mari akakuroora, but paleva apa pakashota. Ukada kuona vanhu vanogarisana vasingadanani, mumwe ngaaedze kana kukisa mumwe akubuda kuenda kubasa, anobvunzwa kunzi indava, because zvinotonetsa. Kwakanaka here? Kisi akawana ndepa muchato ipapo yekutoita kuudzwa kunzi you may kiss. Izvezvi hakusisina, kune you may kick, kurova chete. Jesu akashayikwa, mumba vanhu varimo, love inoshota. Vanhu vanorongeka, vanhu vane zvinhu zvavanoisa panzvimbo kuti zvifambe zvakanaka, but Jesu zvino paauya pamuchato pane chaaingidzwa nzi waini pano yapera. Kwete kuti vachati varambana, aiwa vachiri kudanana, but hapana chiri kunwika.
une madhira unotraya kuita nekumhanyisa kuti zvifambe zvakanaka, but unozoona kuti nyangwe mari yacho iripo pane chinoshota. Mumwe ndokubva nditi aiwa inga shoko rinoti money answereth all things. Inzwa chinonzi mhinduro kuti chii? Mhinduro iri madimensions akasiyana. Yes imhinduro, no imhinduro. Sapane pamwe pekuti mari yacho iripo, but kana kensa yapo iyo mari iripo haigone kukubatsira kusvika muchinda werugare akuwanira nyasha. Hama dzangu tingaunganidze zvakawanda tikarongerana, pane chinoshota. Dzimwe nguva hausi munhu wekuti hauna chekupfekayo, hembe unadzo, vachakashota pauri hauchene, unongopfeka chete. Saka uchiona usati wambonzi ende wakachena hausati. Unopfeka but hauchene. Chopisa icho. Gore rinopera pasina ende uri smart, unongochikonzi uripo azvione. Wai, pane chinoshota. Boro vanhu vanorongeka, vanhu vanoita zvinhu zvavo, but murume anonzi Kristu akashaika panzvimbo. Unaza kune vanhu vanokuvadzwa nemafaro. Iwo mafaro aunoda, mabreakthrough aunoda, ndawana zvakati, zvimwe zvacho zvikarapo iye akashaikwa, unoita dambudziko rinowanikwa nevanhu vane zvinhu vasina iye muridzi wezvinhu. Nokuti mumwe anoti aiwa ndikazviunganidzira zvinhu zvangu soupenyu unoita zvakanaka, kune nhamo yevanhu vanazvo. Iwe unofunga kuti nhamo ndeyevanhu vasina. Kune imwe level yenhamo futi yakuti Jesu akashaika, imba iripo, motokari iripo, nhamo inowanikwa mumotokari vamwe havaizive. Iwe pfungwa yako ndeyekuti asi ndikawana yangu ndikafamba nemota yangu. Munofamba munhu Petro yakatsvuka hakudzei, anenge achingotsvukawo maziso arimomo. Mune nhamo dzemumota. Unozoona muimwe shasha yakumhanya nechigubhu, zvinoshota uri mukati. Jesu akashaika, kurongeka nekungwara hakushande. Kurongeka tingarongeke. Samurume uyu budget yakaita zvakanaka, but chiri kungomushamisa handizoti musi uyu vanhu vakanwa sei doro wine yacho. Wine yakanwika kusvika palevel yekuti mutambo usati wasvika kure, zvipo zvisati zvabviswa, panga pakunzi pano taane problem, izvo zvipo zvisati zvashedzerwa. Ko makauronga sei mutambo wekuti tisati taenda kure pakutowanika shortage? Hama dzangu vanhu vanorongeka nekuita zvinhu zvavo, but matambudziko kune anongoda Jesu chete kuti agadziriswe. Nokuti chinzwa inonzi wine manje, it matures with time or by age. Zvona kuti vakatoda imwe wine, muchato waya kutomboitwa hold on kusvika mizambiringa yaviriswa. But ndinofara kuti kune muzambiringa wechokwadi anoti kuna John 15, I am the true vine. Kunoti zvaizomirana iye anomiramira pazviri zvinoita. So chandiri kuona pamuchato wepakana hapana kushota wine. Pakashota kuziva kuti aripo ndiani, nokuti iye ndiye muzambiringa wechokwadi, ndiye ane wine chaiyo, nokuti nyangwe mkuru wemutambo aivapo, yakangoshota aripo. Unoza sometimes title uyu aitonzi master of ceremony, mukuru wemutambo, the guardian of the feast, wine yakashota aripo. Kunati kune munhu angapiwa a position kurana zvinhu zvese anoremekedzwa aripo, but pane chakashota. Unozare zvinoshota mulife yaminister, iwe uchitoti zvavo vagere kuri nani kumusoro ikoko. Kumusoro uko kune zvinoshota. Kune vakangwara vakarongeka, vari mapositions aunoyemura, vakashaya Jesu variko, kunochemewa kumusoro ikoko. Kumusoro kunotoda nyasha zhinji manje, nokuti attack inouya kumusoro kwaenda kutombomira zvakanaka. The more yaunoelevetwa uchisimudzirwa, the more people hate you. Unosimudza dzimwe mhepo dzinorwa nevasimuka chete.
Satana anokunetsa uri rovha harizaino ukapinda basa, anokunetsa wapa basa unoshandira mahara. So inhamo yako izvezvi haisi kutsvaga basa, ndeye kutsvaga rinobhadhara, nokuti pabasa waapo but hapana kubhadharwa. Wakaipa wacho havhunduke kuti yawedzerwa mari, anongochunawo volume yenhamo muno zvinowedzerana. Pawakutobata zhinji ndo pazvapa akutorwara mwana wacho futi. Pakashayika Jesu pakangoshayika chete increment yesalary haimuvhundutse Satani. Unoita nhamo yevanhu vari kutambira zhinji. Every level ikashota Jesu ine nhamo yayo. Iwo uchoti munamato wangu dai ndasvika kumusoro, dai wati Mwari endai neni kumusoro, nokuti ndikaenda ndega imi mukasara. Pane zvinorwa nevanhu vaikoko vane matitles. Aivapo mukuru wemutambo anoremekedzwa, but waini ndokubva yamuembarasa. Aripo mukuru wemutambo, ukuru hwake hukashaya basa. Svika vanhu vakati siyai mukuru, ngationei Jesu. Ndofunga yanga yangu vekumakisa mukuru akavhoterwa nevanhu, vakuda mukuru anoda vanhu. Nokuti uyu akanzi mukuru wemutambo iposition yakangowaniswawo nevanhu, but kuna akada vanhu akaburuka akasiya denga rake, akaziva kuti panyika apa pane zvinoshota, vanhu vangarongeke vakangwara, but presence yangu inodiwa. So mukuru wemutambo aripo, havana kuenda kwaari. Problem yako uri kuenda kuvanhu vasiriwo. Pane kwandairoja kuwadzana. Mudhara wandairoja naye akati shamwari marenti ari kungokwira, ngatitaure nalandlord manheru handei kumasofa. Ndikati mudhara zvakanaka zvamataura tisataenda kumasofa. Chiri kuita kuti akwidze. Kwa okay futi zviri kuita sei? Kwira. Saka tikabva pano tozoenda futi kunoona okay. Ndopa akanoti aite. Tiri kuenda kuvanhu vasiriwo. Uri kuchemerawo neanotochema. Unazara kuti kune vanhu vakura zvokuti even mukuchema kwavo vanovanza. Kune vanhu vakuti kana vakatova nenhamo havataure. Iwo uchivaona unenge uchitoti vari right. Ndo maqualities alida. Dzimwe nguva kana baba chaiwo pamba zvinhu zvikaoma, vana vakachema, baba havajoine vana kuchema. Vakazvitrena kuti ndiri baba, ndofanira kupa vana hope. Havachemi in the presence yevana. Anoenda kuvana woti vana vangu don't worry zvinoita mushe, don't worry zvinoita mushe. Akangoti pachikona nje, she wangu mukati rangarira tinoparara. Oh why? Kureva kuti dzimwe nguva wauri kuchemera ane chikona chaanochemawo futi. Akadzidziswa kunzi hauchemi pamberi pepofu. Tachema kuti mudhara tuonei, mudhara vakati nje, vanonochema vari kuseru. Dai waizobvunza timu rinoswera nawo kuseru, rinokudza kuti tripartite. Mukuru wabuda misodzi pakona apa. Ufunge vanotochemawo. Mukuru wemutambo aripo. Kana ukavimba na chiremba wako, every good hospital ine mochari. Is sign yakuti vamwe mukauya kuno muchapfuririra. Hamuri kave, ipapa handimbokuvanzira. Ndo zvazvinoreva. Every hospital ine mochari. Even hospital dzekunana Baines kuma avenues pane pano kune vanopfuririra. Chiremba ari qualified, ari so professional. Anokuudza kuti Mwari vaita kuda kwawo. Ko iwe wadi kuita kwako hachakwana. Nenganga chaiyo yawakatrasa ukaisa mulife mako inobatwa maoko kunzi nenhamo. Ndati na sekuru vakazodai, vamwe sekuru vakazofa pamafloods ipapa, mudhara ndunge. Kune vaienda kwandunge, ndunge akazoendawo. Maienda kuna anoenda futi. Mune mukuru wemutambo wamakatrasta, mukamupa chigaro mukaremekedza, but kune mhando imwe wine yakuti Jesu akasataura shoko rake, mukuru wemutambo aripo, hazvibude. Chese chawakatrasta ukachisa pa higher position, ndiye mukuru wemutambo.
Zhida hanzvadzi yangu yakatrasta Beauty runako, ikati ndowanikwa neatanga. Ndopandakazombofamba rimwe gore mutauno kwasviba kudai so, ndikaona kuti runako rwacho runenge ruri kuvarasisa futi. Ndakavaona vakati nakei, but vasiri kuwanikwa nevari kutanga. Vakatomirirawo zvavari kumirira murodhi kuchitonhora kudai so. Kwakarohwa mini baba Jesu akashayikwa, bhachi chairo haupfeke. Kuchitonhora kudai Satani anotokuudza kuti unobuda pamaketi. Hanzvadzi dzedu dziri kutonhorwa mukono, pakashayika Jesu. Beauty yakaramba kubhadhara, Beauty yakaramba kubhadhara. Chii chawakaremekedza ukachiita master of ceremony? Rudzi kudzidza kwako here? Uchaona kuti nyangwe wafunda kudaro unogona kushaya basa, kwete nekuti hauna kufunda. Asi kambani wasvika vanokuti hatigone kukubhadhara wakanyanyofunda. Unoita rovha rakaremekedzwa. Kunza manje hurumende haizotendera kuti mushande pano neyatinokupa iyi, endai kumwe. Unoita rovha riri kuremekedzwa. Satani akada kukuchinyira so, hazvifambe zvakanaka iwe wakarongeka. Chawakasimudzira muupenyu, ukachiita master of ceremony, ukachiita mkuru wemutambo, kune mhando yewaini isinganyari mashefu. Bosi varipo. That's why Jesu akati kana matuta mvura, chipai bosi muvaudze kuti kwane vamwe bosi vasingamirire kuronga kwevanhu, vanoti kana vataura shoko pane zvinofanirwa kuitika. Chii chawakasimudzira muupenyu akava mukuru wemutambo? Inga zviri kushota varipo wani. Chii chawakasimudzira muupenyu akava mukuru wemutambo? But tarisa mamiriro aita upenyu hwako, izvo zviripo ivo varipo, hapana chiri kubuda. So ndinofara kuti vakaziva kwekuenda. Ndoda kuti udza rosaiti pako apa kuti ziva kwekuenda, ziva wekuaprocha. Nokuti dzimwe nguva muri kuaprocha neanotochemawo, neasingazive kuti waini barengwa rati naiye mukuru wemutambo paakapiwa waini haana kuziva kuti yabva kupi. Kunati ane kuziva kuri limited. Kune dzimwe metsi dzinoitwa nedenga so, dzisingaitwe nevanhu, dzisingaitwe nemabhosi auri kuremekedza, nokuti naiwo vane nyaya dzavo. Wawakatemba, chikwata chawakajoina ichi chine nyaya dzacho. Raunoti aiwa ndikashera ndakarova zvangu kabhiya kangu ndombokanganwa nhamo. Iko kuti kukanganwa hazvino kuti kupedza ka. Iwe sei uchida kukanganwa pane kuti ipere? Aiwa usazvivhare ka. Inda uchida kuti kukanganwe nhamo. Hauziva here kuti kupera ndokuri right pane kukanganwa? Nokuti tsano mati kanganwai mozoita soba, uchaona kuti metsi yandiri kutamba pano pakashaya Jesu hazvibude. Zvaunonwa izvi, zvaunoputa izvi, zviri temporal. Dambudziko rako haripere, unoita nhamo wapedza kurova zvako zvese izvi. Ndakambotaura neimwe hama manje zvandinamatirei, ndoda kuirega fodya, tikati tisatanamata, verenga chakanzi chiko chikontena ichi chakatonyorwa kunzi danger. Danger harisi rugare, iwarning kuti tsano ndokukuvadzai. Tsano potai muchiverenga chipepa chefodya musati matinetsa. Yakatonyorwa wani kunzi ndinouraya munhu. Pamwe pacho Satani anobva azadza udofu manje. Neuzvausingade kutsanangurirwa vakatonyora. Unoza Satani is so wicked. Andozati even ndikanyora ndinotouraya vangu 3 or 4. Ndakanyora kudaro kuti ndinouraya munhu, pana anototi ndipoiwo 10 danger yangu, 20 danger yangu. Chiri kutsvagwa imomo, hachiwanikwe imomo. Zvirimo vakatonyora kuti mune tar nenicotine, hamuna peace, hamuna utano. Zvinowanikwa mufodya zvakatonyorwa, mune nicotine netara. Marodzi ari kugadzirwa, uri kutogadzira yako futi tara chaizvo.
mutambo aripo, but yakashota shefu aripo, bosi aripo, dhara riripo rinoremekedzwa. Osa pane nguva yekuti unogona kubosta pamba so, ndiri baba wepanapa, muri kundijairira ndiri baba wepanapa. Ozonzwa kuti gasi rapera, unozonzwa kuti handisi baba, ndiri munhu wepanapa. Iyi yako iyi, ndiri mudharaba, ndini dhara renyu, ndiri dhara renyu. Tsano muchipedza kudaro gasi rapera. Uchaona kuti uri munhu weipapo. Unochipa ka. Pana akapiwa chigaro, but munana haugone. Hama dzangu kune zvinotoda munana waJehovha. Ishe vakasataura shoko muupenyu hwako, kurongeka nekugona hazvishande. Nokuti waini payakapera, kune kwakaendwa. Vakaziva kuti ava ndishefu, but yavaigone. Ziva kuti ava ndishefu hongu kubasa, but yaupenyu hwangu inoda Kristu. Ziva kuti ndidhokta muupenyu hwangu, but kurarama inyasha. COVID mamuri stubborn na doctor wacho aita akabata neCovid aifa futi. Ari kurapwa neanorapa vese. Vakashaika nyasha dzaMwari. Chef varipo. So ndinofara kuti vakaziva kuapproach. Usachemere pese pese wese wese. Kune vanonzwa kuchema kwako senoise. Vakaenda kuna Jesu. Ndokubva vanoti waini yapera. Jesu ndokubva atayo vanhu ngavatute mvura. Yandinodira Jesu unoshanda nezviripo. Type yako yeyi Mwari unoshanda nayo zvikaita mushi. Unotapirirwa manje so. Nekuda kwekuti tsika yake kuti hatsvake zvine test, hatsvake zvinonetsa, anongoshanda nemvura iri testless. Chiri kudiwa pano chinotapira, but kana Jesu ataura shoko nemvura ichatapira. Samwe ndopa akabata vhesi yakati tsano apa nditsanangurei mushi. Idoro iri rakaitwa naJesu ndopa tiri kunwira pana John 2 apa. Nokuti akatozoriwanza kurati hadi shoma. Hakuna vanhu vanotaura ka. Ndikati chokwadi regati dzikene bhuku bururu. Mando yewaini yakagadzirwa naJesu, ma ingredients acho ndo andinoda kuti ushandise. Tuta mvura yako. Tuta mvura yako. Wonwa mvura yako kana yadhaka wapinda. Ma ingredients yedoro repana John chapter 2 anongonzi mvura. Hakuna kudheutoka kaendwa, pakangonzi mvura ngaitutwe. So in other words, Jesu ari kuti ndinoda kushanda nezviri available. And ana kushanda nevadzidzi vake, zvanzi varanda, the servants. Kudati munhu wese asina title, ukateerera kutaura kwaMwari, zvinotapira izvi. Mukuru, inzwai, nyasha dzaMwari dzikabata paupenyu hwako, uri mvura iri tasteless, isingadiwe mukati, but kana Jesu ati tutai mvura, hairambe iri mvura. Iye kana aisa shoko rake, hairambe iri mvura. Iye kana ataura paupenyu hwako, haurambe uri rombe. Kana ataura pautano hwako, haurambe uri murwere. Tutai mvura. Unazazva zvakati omeka, nekuti chashota haisi mvura. Saka uchiona dzimwe nguva vhangeri racho rinotanga riri off topic. Chashota imvura, iwine, iya kuti chitutai mvura. Dai tiripo vekutaurisa taimukwenya, kuti asi mudhara muri kuti rasikei, hapana kushota mvura apo. Vanhu vari kututiswa chisina kushota. Zvokuti pandiri kuti gamuchira Jesu, nenyaya yako yekutsvaga basa, neurwere hwako, nemaomero eupenyu, unonzwa ngitsana vari kutenderera mani. Nyaya chaichai yandinomisa pano, pane breakthrough yandiri kuda muupenyu, but handinoziva painotangira kuti ave Ishe uye muponesi. Ukama hune nyaya, bururu ukama hune nyaya. Nokuti kune zvinoitirwa veukama singaitirwe kumunhu wese. Rega ndikudze chinhu ichi. Munhu wese ari pano neasati atendeuka vanhu vaMwari, asi agamuchira Jesu ava mwana waMwari. Vanhu nemwana zvakasiyana.
Kana ukatonzwa president vachitotaura kuti mhuri yangu yeZimbabwe, iwe unotoziziva kuti kune matwins chaiwo kwete isusu. Ndikutaurira ka hausishoni ka. Kune mhuri yeZimbabwe kogoita mhuri yamudhara wacho ati mhuri yeZimbabwe. Kana une nharo traya kuzviita kuti wewe uri kupfuura apa, woti regai ndimhanye nonomhoresa mudhara wangu. Ndopa uchaziva kuti hasi mudhara wako ndewe Zimbabwe. Kune matwins ariko. Kune vana vamudhara nevanhu vamudhara. Zvinoitirwa vana zviitirwe vanhu. Hazvina basa, Mwari ndewe munhu wese. But haitire munhu wese. Anoitira vagamuchira Jesu kuti ave Ishe uye muponesi. Kuda kuti miracle yekutanga ndeye kuchinja mvura kuti ive wine pamuchato. Zvora chinotangwa nacho ukama. Ukama na Kristu ndo pane nyaya. Bhururu ukashaya ukama, kune nyaya dzisingagadzirisirwe vanhu, dzinogadzirisirwa hama. Saka uchiona inonzi the Lord is prayer. Hausi munamato wemunhu wese, munamato wevana vake. Saka uchitanga uchiti baba vedu vari kudenga, kwete Mwari wedu. Father, our Father, not our God. Why? Because une chingwa mukati. Chingwa hachipiwe vanhu, chinopiwa vana vake. Traya kakutenga chingwa unopa vanhu kumusika. Iwe uine vana, unzwa kuti vana wako vanoti kudi. Ndinavo vafana vanotamba nemwana wangu kumaraini kuWaterfalls. Vanotoshedzera zvakafana nemwana wangu kana ndakuenda mutauni. Dedi bye mutunzire machips. Pandinongodzoka nawo manheru. Pani vasingamawani nyangwe vataura. Usati ndinonyimaka. Iwo imboimagina. Ndosvika imba nemba ndichigogodza kuti vapfana vanga vati machips. Mudhara wacho anonzwa sei? Pandati nasha, pantoda tinashe. Ndikatanga kusupply machips mudzimba dzevanhu, panoita tinasha. Panenge pakudiwa percentage. Munondikuwadzisa. So ndinotoziva kuti ava kushedzera havo vanhu vanotamba nemwana wangu. But mwana wangu ndinomuwana mumba. Ava vasive mumba. Saka mazuva achiti ndedze mudanga. Vakuru ukasava yemudanga, unoitwa rafu banza. Hakuna anopindira nyaya yako kana dzisiri dzemudanga. Namwe yataita ndekuti wewe kwauri une mukuru wemutambo, Kristu hauna. Saka problem yemukuru wemutambo munhu anofa, anobroka, anomboita mbiri yemari, wozonzwa kuti zvakushupa. Ndatopedza. Anayo mari, anayo ari kudai, wozonzwa kuti haachadaro. Anenge anzi dzvi pakona apa. Mukuru wako wemutambo akanzi dzvi, uchaona kuti unoda Jesu iwewe. Hauchada vamwe vanhu muupenyu pakashayikwa Kristu bhururu. Ava master of ceremony vari temporal. Pane zvinotovakundawo munhu. Zvimwe zvaunoda kuti tikuitira hatikukwanise tiri vanhu. Zvinongoitwa naMwari chete. Saka mindset yevana vadiki ndakadiscover. Unozati mwana anofunga kuti baba vake vanorova munhu wese. So chona akanetswa ndoudza baba wangu, pamwe pacho unotirovesa. Asoda munzwa kuti kanoudza mudhara wacho, anokudza kuti sadaro vanhu vakuru. Ndozvazvoreva kuti munotirovesa. Asi unofunga kuti baba wako anorova munhu wese. Vantokiwawo. But havakuudze manje. Vanongoti sadaro vanhu vakuru. Otozvati makata. Baba chaivo pane pavanogumira. Why? Because mukuru wemutambo ari pachigaro chake sababa. But kunzi baba hakusi kurova. Vanotoroveka vari baba. Saka unomhanya neripoti, tanga waweya kuti chanetsa chii. Unorohwa matu pakafamba mbiri. Pakarohwa baba nemwana. Samudhara hadi mbiri iyo anongotiwo sadaro vakuru. Vanhu tine patinogumira.
maripotesa unounza kwatiri baba ita zvakadai pane patogumira. Ndaimboudza vanhu ndikati ukatendeuka dzidza kunyengetera nekunamata kuna Mwari sedunga munhu. Nokuti pamwe paunofona kuma12 usiku dambudziko rabata. Mfundisi prayer. Ichokwadi tinokunamatirai. Pamwe pacho hatikunamatirei takatonamatirawo kotakaroora ka. Ndikutaurira ka. Asodati imba yangu isheke leo. Odati imba yangu isheke iwewe manje. Uyaunamate mani. Chopisa ichi. Ndikutokubatiza. Shuwa ndovarega madamu. Ndoti pane mfana anamata. Ndiri mukuru wemutambo Bururu. Pane imwe waini inongodai wena Kristu. Pane zvinoda dunga munhu naMwari wake. Ukavimba nemunhu pane nyaya. Tuma language tedu sa pray for you. Zvine time. Dzimwe time dzacho zvibude. Unongoona zvisiri kufamba so but baba muri kunamata 1. Iwe usikuita research. Ti munhu anenguva yekuti apfugame zvite akabatwa. Kote tatonyura ka. Tatanyura murudo. Uraembe yangu iwewe. Ndoda kuti udzidze kunamata Mwari sedunga munhu. Vakuru wese wakapa position zvakanaka. Ane paanokwanisa zvichida master of ceremony. Akaronga vatambi, akaronga masteps, akaronga zvimwe. But wine ine nharo. Kune zvine nharo mulife zvekuti pakashaika Kristu. Kana mukanzi makangwara sei hazvibude. Hanzvadzi yangu, Kristu akashaikwa. Zvese warongeka zviripo avarori. Unopedzisira kuti mubvunzo kuti but why? Sanda ndichida timu rangu rekubanuko kunoshandirwa vanhu. Vane ka research kandoda so. Vakaona kuti zvechokwadi pane mweya wechina but futi une uchina. Vanokupa matatu. Unogeza kuseni, masikati, maneru. Unochena chete, unotochena chete hanimbokunyepera. Pane inotoda iwewe kwete prophet. Sisi pakasageza munhu apaita. Tinao vatinoti master of ceremony. Tinao vatinozembera bamunini tete sekuru. Ndina sekuru wangu vari kunzoko. Ndinawo bhuti vari kumhiri. Ndinawo tete vari kumhiri. Kune nhamo dzeko. Nhamo aichikengirishika. Vanotambura vachinoza. Unoona Satani wacho haane nharo zvishwa. Anomerwa ari ikoko. Iyo pfungwa yako ndekuti kana ari ikoko ndazorora. Kune chinorwa nevari ikoko. Mukuru wemutambo anga asarudzwa. Ane role yaakaplaya. But kune kamwe kawaini kanomakisa so. Kune dzimwe nyaya dzekuti kana dzasimuka pakasadanwa zita rake. Kana mukatsvaka vamwe vamunofunga. Kana mukaronga maprojects amunofunga. Unongoona nyaya yacho haisi kupera. Maplani munoronga. Takana zvodai so, itai so. Pana rimwe gore so. Muna imwe nyika so. Economy yanetsa. Kuna anga ari mukuru wemutambo. Governor, master of the ceremony. Akatanga kuwedzera mazero pamari. Mazero akawanda zvekuti zvakapedzera yakuma trillion. But kune kamwe kawaini kanongoshota so. Mazero achiwanda. Namwe ichike zero. Taisa imwe zero ite 1,000. Isa imwe zero ite million. Isa imwe zero ite trillion. Munorowa une trillion muhomwe. Unotadza kutenga bhanzi une trillion. Kune imwe nama iri stubborn. Vakafunda economics varipo. Kune pamwe pekuti Satani akati G. Panda Jesu. Chakabatwa. Nekungwara kwese. Kurongeka kwese nekugona kwese. Chinoramba. Pakashaikwa nyasha. Ndinayo imwe timu yangu inotamba bhora inogona stereke. Inongorohwa.
hatisiye zvedu koimaniyu yeduka, but ichirohwa zvakadaro. Vakuru pakashaika nyasha apa. Tikasagohwesa tinozvigohwesa, mhepo dzacho dzakawandisa. Wamota aiwa dzingai mukuru wemutambo, dzingai kochi. Unovachinja mukaneta. Pakashaikwa nyasha azvibude. Iwe unovimba nani iwe? Una here wakasarudza kuti this is the master of ceremony. Pazvinhu zvangu ava ndo tete vangu, pazvinhu zvangu ndo bamunini, pazvinhu zvangu ndo kwedu, pazvinhu zvangu ndo zvinhu zvedu. Ndakaona kuti accident hainyari type yemota. Satani wacho anokurayira mu Rolls Royce. Indaiti kati dhure yairovereka iri. Ndorohwa nefiti futi. Osa Satani pani paanombokumakisa so. Une hombe unoreiwa nikadiki. Pakashaikwa Jesu, hombe haikubatsire. Tine chatakatsvaga, tine chatakasimudzira muupenyu hwedu, tikasiya Jesu pasaidi. Jesu pamutambo uyu aingonzi anga aripo, but paiva nemunhu ane title ainzi master of ceremony, which means Jesus had no position, but he was the one with the miracle. Sata akuda kuchinja mapositions manhera nhasi. Bvisa chaunovimba nacho tigadzike Jesu panzvimbo. Nokuti kune nyaya yekuti pakashaikwa munana wake. Mulife kune vanhu vanenge inini vanotoda munana, nokuti chikoro hapana. Kune vanhu vanenge inini vanotoda munana, nokuti kungwara hapana. Kune vanhu vanotoda munana, akasataura shoko Jesu inoshota. Position yawaka elevator master of ceremony kwa mugadzika. Ani zvaanoronga. Chiremba ani paanotraya. Ende wakazviona kuti munhu anopinda mutheater cooperation, munhu obva afa. Sei yotouya munhu obviswa. Chiremba obva ati next. Iwo uchizviona. Muri kufa vamwe imo. Ende hakuna chiremba akatorerwa mapepa ake nokuti vanhu vari kufa. Ndobasa riri izika. Zvikaramba ndizvozvo. Chiremba akatokundikana, it's okay. Asauziye, hakuna chiremba atorerwa mapepa nokuti vanhu vari kufa. Zvinongonzi Mwari vaita. Kurati uyu ane kwake but hakusi kushanda. Ndiani wawakapa nzvimbo mulife mako? Dedi murume wangu ndiye nezvese. Thank God unaye. But vanhu vanofa ufunge. Ndoimwe reality iri very dangerous mulife yanda kuti unyatsobata. Chimwe chaunovimba nacho kana asiri Jesu chine nyaya. Ndakati pamaholiday apa vanototaura paradio, don't drink and drive. Zvinoita sekunge vakanwa ndo vanoita accident chete. Vari sober vayambirwa, kufa usina kuyambirwa. Havana zvavanotiudza izvo. Vanoudza timu redu rinonwa. But ringofa tese tisina kunwa mukati imomo. Why takatrusta kuva sober? Tikazviita shasha dzekujaira. Pamugwagwa hapana shasha pane nyasha. Vakuru zvinobhenda uri right. Usavimbe kuti class 2. Handizivi kuti une class chii. Class nemweya werufu. Hachina mweya werufu hauna respect neclass. Satani akakutadza basa apa unofira mudenga. Mudenga futi kundegeko. Kwaunotora mapicture uchiti kacha. Ungangoda uchitotorera kupedzira. Pakashaika nyasha dzaMwari pane nyaya. Rimwe day taenda kuEthiopia. Ndege ndokubva yatanga zvayo zvekubhamba izvi. Unoziva kuti munhu wese anonamata, nguva yekunamata ndenenge isati yakwana. Ronamata timu iri. My Lord, my God, oh Jesus, my Lord, my... Takazara maKristu muno.
tine vatakaisa paposition, but pane pekuti kana yakubhamba hauti sekuru vangu, hauti tete, unongoti Lord, oh my Lord, oh my Lord. Kunotaurwa Kristu baba. Ndakapinda mune imwe kombi chibva kuwadzana nevanhu vataitoziva vekumabhawa zvifeve. Kombi yada kurovera nechifeve chakati Jesus. Ndikati ndeupi kwauya kutaurwa? Ndiwo tiri kushumira iro. Haana kutaura chikomba. Akatoziva kuti chikomba apa hachishanda. Chikomba irent by accident ndi Jesu. Ndiri kutokuudza wako anogumira parent negrocery kurarama ndi Mwari. Because ndiyari kuita zvese, inda uchinyepa zvese unozviziva. Ane zvaari kuita aite zvese. Ita kenza uone chikomba chiripo. Aite zvese uyu. Satan ndiyakakunyepera kuti wana dhara rako bless, asi blessa. Pane kamwe ka wine kanoti shortei komakisa mudhara aripo. Ane ndinongofara kuti mukuru wemutambo akazvidzikisirawo. Haana Rafi akataura nezvimwe. Akazvininipisa akanwiswawo mvura. Vakomana vakaenda kunomupa mvura, ndofunga vakatomuudza kuti tatuta mvura hanzi inwai. Inzwai shefu, mukasateerera shoko raMwari munopotsa wine nemaonero enyu. Nokuti yamuri kuti mvura haisisiri mvura. Pane nyasha dziri mushoko raMwari. Vanhu vaunoti havana kwavanoenda, upenyu hunotapira. Ivo mwana vari kuremekedza nhasi, vabvunze nhororondo yavo. Kuna Jesu akataura shoko mulife yake. Dai asiri Jesu, tikabvisa Kristu imvura. Kristu akataura iwaini. Sadauya kuzoshumira kuhama yangu muno mubare. Unotapira manje manje. Waini ini kakutapira so. Mvura haidaro. Asi Jesu kana ataura pamusoro pemvura. Kana yamumba haisisiri mvura. Vakuru kana mamugamuchira Jesu, makumunamata, hamurambe makadaro azviite. Ndinomuziva achiita zvinoshamisa. Ndinomuziva achisimudza marombe. 2006 ndainotora mapiritsi paNazareta tichirwara. Ndaifamba nechimbo, makumbo akazvimba. Paroboti raichinja kuita red green ndiri mukati. Vachairi vaitoisa mahazards kuti kune mukono uri kudarikawo. Because nani siri kupedza. Iye ane nyaya dzese idzi dzandiri kutaura idzi. Ndiye amira pano anzi naMwari shumira kuvanhu vangu vaudze kuti tsano manga muri mvura musiri kutapira. Ukaona va kuti tine muvhangeri watinaye pano vari kutaura tsano vanga vari mvura tasteless. Hakuna aindigamuchira kuti ndadii. Bvunza vandakafunda nawo. Ukangotaura uchini muklasi vaikunyarira kuti ndinhasi vanhu pavakutombera apa ndi Jesu. Vanga vasingaombere kuchikoro. Vachiombererani kuti waitei. I remember pandakaapproacha adzimai vangu so vakatanga vaseka. Ndobva nditi uri serious ine ndizvarutaura. Mazuva andakabata vakataura akandibata vakanditi kwana. Apa tane vana 3 nakwana iyeyo. Baba munotapira chete. Nyasha dzikadururwa irambe iri mvura. I remember namai guru vaiti vakauya kumba vainzwira tsitsi mwana wamai vavo. Yenyu yekungotizira tumarombe twenyutu. Kota tiri marombe zvekutodaroka tiri kumabhawa ikoko. Tita zvekutodaro. Zvokuti mazuva akauya munhu pamba vaingoti mweya wenhamo wakubata mwana wamai. Ndo type yaungagare nayo iyi. Jesu aita tunhu twake. The same people vakauya kumba vanomuti zvako maimfundanga. Mufundanga. Nekaslengi tsano. Koti nenge takutorira ka.
unorira, ndikutokutaurira, unorira manje so. Nyasha dzake dzikadururwa, unorira iwe. Ariko ndotsika yake yekuti zvisingatarisirwe, zvisingabviri kuvanhu, kuna Mwari zvinobvira. Zvinonzi nevanhu azviita pana chinobuda, kuna Mwari pane chinobuda. Ndambogara kukwekwe so ndabvako ndisandatendeuka, ndakazotendeuka ndakuHarare. Pane pandakadzokera kukwekwe kune crusade. So ndine mumwe munhu aindiziva akandiona, anga atouya paprayer line aine mwana ari kurwara. Apinda muofisi mana ndiri pachechi, akanditarisa so. Kanzi, mufundisi vari kupi? Achibvunza inini. Ndikati ndini. Kanzi, ngamanaka. Mwana ari kurwara, atisuda kutandara panapa. Kwa zvifite ka unenge watongofitirwa une nyasha. Bururu, ndiri kushumira anoti akatarisa mvura anoprofita wine. Anoti akatarisa zvisingagamuchirwe anoti haana haina kutanga yapiwa vanhu vari ordinary. Zvanzi ipai vakuru vemutambo kuti nyasha dzikabata pauri anokuendesa kumusoro. Haisi wine yemunhu wese wese, haiteswe nevese vese. Ndevanhu vekumusoro. Ndakambopinda maokeyo. Kune shelf ine doro. Kogoita chimwe chikabhadhi so. Chinenge chikirini chegrass, chine doro futi. Ndopanoziva kuti doro racho rine maklasi. Rimwe ratiri kushautirwa nevanhu vakaparara, ndoriro risingakirwe. Kwa Satani kwacho hausi kunwa quality futi. Pamwe pacho ingotendeukawo so. Satani wacho hasitomboda kuti unwe chaiwo. Ini ndakabvunza ndikati ko iri rakakirwa iri haufa. Zvikanzi kana wakudairi, manager ndiani makii. Kune unonwiwawo na manager. Kogoita ukungotora woenda patiu. Ndo unokonzera noise hysteric. Ya usata una manager mkatu. Wazi una manager unenge unomanagika so. Waini ya Jesu haina kupiwa munhu wese wese. Zvakanzi wandiri kuda kutanga naye ndiye wamanga mapa chigaro. Ngazive kuti kune dzimwe shasha dzisina kupiwa chigaro dzinoita zvinoshamisa. Sabhabho rangu rati havana kuziva kuti yabva kupi. Asi varanda vakaziva. So akazotaura statement yekuti vamwe vesa ndaenda michato yakawanda. Vanotanga vati painotapira, kana tati dhakwei topiwa isingatapire. Bosta dhakwa kare anova tinowanzovharwa. But iwo watanga neinotapira. Tiri kungosvika kumucheto ichingotapira. Kuda kuti pari kuintroduce kwa testament isingapere. Kuti yekare yemombe nemakwai pane payaipera zvichingonetsa. But yeropa raKristu kana iye akuwanira nyasha. From glory to glory, faith to faith. Sanzi wine yamatipa this time. So chonoti marriage ikawana Jesu. Marriage yako ikawana Jesu. Zvekuti hanzi kana majairana so munozongodai. Mwari unokupa rudo rutsva. Church ndinzwe. Testimony yemukuru wemutambo. Zvanzi ndaatenda michato mizhinji. Kureva kuti tine experience newanano nemichato iyi. Zvinotanga zvichidanana, zvopedzisira zvamakana. But kana wanano yana Kristu anorenewa love yacho. Wambotanga uchinzi I miss you. Apa wakuti ndikakuona ndikuona ropa. Handisi kurara nekukufunga. Wamumbandi rari kusvika kubva pano. Aizve. Ikashaya Jesu ine expiry date. Saka nemukuru wemutambo amuchato ndamboenda uyi number 1. Imwe yese tinombovharwa tati inwei. But uyu manje uri kuramba uchiwedzera kutapira. Chechi ndinzwei.
upenyu hwako ukava naJesu, une a new testimony isina vamwe. Iri kutambika mulife mako inyaya yekuti une wawaka pachigaro ukamuti mukuru wemutambo, une bato rawakaremekedza ukashayiwa Mwari, une munhu wawakabhiga ukashayiwa Mwari. Vanhu ufunge vanofa, vakasafa vanogona kurwara, vakasarwara vanobhuroka. Zvinoitika kuvanhu zvakawandisa. Iyo ndo pfungwa yako ndeyekuti ningi chete ndiye ari pamwoyo wangu, ndiye anotisimudza, ndiye anoziva nhamo dzedu. Ane dzake, ane dzake. Problem yevanhu vacho vakawana vakaiswa pachigaro so vanotora hama dzavo. Iwo ukaiswa futi pachigaro hausiye dzako, makafanana. Oda tatore iwewe azviiteka, iwe enda pachigaro chacho usiye dzako utore isusu. Kunoitika meeting kumusha unzi uchiri right here. Waunotemba kuti achakuitira we denga ratondoudza kuti haite. Saka uchiona kuti angarutora nguva so andarongoti time pamberi apa, time pamberi apa, makore achifamba. Asi kana ari Jesu ana time akati izvezvi mvura ngaitutwe. Miracle iyi haina kumirira 5 days. Waini yekare yaimachuwa nemakore. Waini yaJesu ndeyeshoko rake, nokuti iye ndiye wazuro, nhasi namangwana. So paakataura shoko akapinda mune ramangwana akagadzira waini panapa. Ndinoda kukudana mudikani mandira nhasi pamberi panapa. Unoziva life yako kuti haisi test, haina kana test. Utano hwako chaiwo waedzana chiremba unotapira. Do you know kuti uchitonwa right medication unogona kutofa? Uchitonwa mishonga chaiyo zvinogona kutoramba. Nyasha dzekurarama dzikashayikwa, right medication is not enough. Nyasha dzikashayikwa, even madiploma, madegree, they are not enough. Nyasha dzikashayika, beauty is not enough. Nyasha dzikashayikwa, mari yacho nemotokari hazvina kukukwanira. Unoitika kanhamo so kanenge kachiyemurwa nevanhu, panga pane zvakati, papa pane zvakati, wokangana kutaura kuti papa pane chituna. Vanotaura zvaiwanikwa panhamo pacho. Kwaitouya kana bakers inn ipapo yosiya chingwa, papa panosiyiwa futi chituna. Zvinganake sei pakashayikwa anonzi upenyu Kristu? Hazvirevi chinhu. Ndoda kuti mudikani ufambe netsoka dzako. Wanzwa ndichitaura kuupenyu hwako. Waini unoida, iwe uri tasteless, uri mvura, unenge inini bhururu, patakabva nako kaupenyu katakararama, dai asiri wandiri kushumira, hazvigoneke. Ndokumbira tisumuke, ndinoda kuti hama dziuye iko zvino. Praise and worship, you can just come and join me here. Uri kuti ndiri kumuda Jesu wamataura tsano. Bhururu, uya tione ndinamate newe. Nyaya yangu haisi pachechi iri pana Kristu, iwe uve temberi yake. Tanga tiriko, hakuite, takavimba nehama. Izvezvi vamwe pacho ndo dzinotokuroya futi. Idzo dzacho dzine mari ndo dziri kutokupedza futi. Ndina sekuru vangu vari kuBhorodhewo vachikupedza. Ndinoda kubvisa wawakati master, ndikupe Master Jesus. Famba netsoka dzako mudikani. Thank you. Ngatiomberei maoko kune hama dziri kuuya. Hama dzangu, Jesu wandiri kushumira mupenyu anorarama, anoita zvinhu zvinoendeka, zvinobatika. Haisi story, upenyu. Thank you Jesus. Famba mudikani, famba mudikani. Tatiriko kwamuri tsano, hakuna iriko. Hakuna iriko, tatiriko ikoko. Mukati umtatirimo, hamuna irimo. Takatraya kukanganwa nhamo ndikazodiscover kuti kukanganwa hakusi kupera kwayo.
Tinaye anoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa. Bururu yandashumira pano ndeya Jesu mwanakomana wa Mwari. Pane chinoshota chaunotoziva kuti kana ndikadii pakashaya murume aparidzwawo. You need the miracle in your life. And I'm preaching the miracle worker. Ngatombere maoko amatichuya, ngatombere maoko amatichuya. Vari kuuya kuna miracle worker. Vari kuuya kune mchinda werugare. Havasi kuuya kumunhu. Vane vanhu vavakarimba nawo asi hakuna kwazvakasvika. Vauya kuna iye unoita munana. Akatabasataka. Just come, just come, just come, just come, just come. Famba netsoka dzako mudikani. Jesu haanyadzise kugamuchira. Usafurirwe netimu rako. Vanonotendeuka kumarondera vabva muno mbare. Wakafurirwa nemunhu akaenda akandotendeuka. Ini ndine vanhu vandakafundisa kusvuta mbanje. Vandakaintrodusa padoro. Vakasara ikoko kukwekwe. Ini ndaa bishop. Tsano munhu anokunyudza. Uri kuchika timu rako. Harisi timu rako ndi Kristu. Ava vaigona ava. Pane iri kunetsa muupenyu hwako ekumusha kwenyu. Inoda iye Jesu. Bakatabo shataka. Rada bayande. Thank you, Jesus. Toda tinamate nehama pano. Toda ndinamate nehama pana baba. Murume wandaparidza uyu anorarama. Kristu mupenyu ndotsika yake. Iwe life yako inotoda iwewe kuti ufaitire. Saka munhu achiberekwa akapfumbata kudai isign yekuti panyika panapa ifight makwikwi. Unorwira upenyu hwako nekusimba kwako. Decision iyoyi hainakidze timu rako, inonakidza iwewe. Uda kuti vafare kuti watendeuka, hauna kutendeukira kwavari. Saka vasiri kufara. But wandashumira itsika yake. Uda tusumudze maoko tinamate. Thank you, thank you, thank you, timu rangu, thank you so much. Ngatifambei boys rangu, ngatifambei. Timu rangu, ngatifambei timu rangu. Tigamuchire Jesu asinganyadzise mupuwo upenyu. Usadadira anokupa upenyu. Usashainire Mwari nekuda timu rako, nekuda mafesa ako, nekuda genga rako. Chavakakudzidzisa ifodya, havana kukudzidzisa life. Chavakakufundisa kunwa. Ane makiye upenyu. Ndiye wandiri kushumira panapa. Raise your hands ndinamate newe. Todati muite munamate ushure kwangu. Itaishe Jesu pindai mumwoyo mangu. Ndinokugamuchirai kuti ivaishe uye muponesi upenyu hwangu. Ndidzimei mubhuku rerufu. Mundinyore mubhuku reupenyu. Kubva nhasi kudzamara nokusingaperi. Mweya mutsvene wenyu ngaafambe neni. Kudzamara modzoka muzita renyu Jesu. Amen. Tuombere maoko hama dzangu, tuombere maoko. Bhaibheri rangu rinoti pakatendeuka mumwe chete denga rinopembera. Let us join the angels by clapping hands and thanking God for the souls. Savanenge vakuenda kupa. Right, hama dzangu tikafamba takadai. Ndoka munogona kugoverwa zvamunogoverwa pano. Maona hama dzenje nemaBhibheri. Nyasha dziripo kuti Bhaibheri racho uchapiwa, uchabhabhatidzwa. Hande takadai munyorwe mazita. Oh, mutende white home. Thank you for joining the family yekunamata Mwari. Mazvita Mwari vakuropafadzei. All right. Hausiwe unorarama. Ndi Jesu vanorarama. Hausiwe unorarama. Ndi Jesu vanorarama. Ndi Jesu vanorarama. Ndi Jesu vanorarama. Hausiwe unorarama. Ndi Jesu vanorarama. Hausiwe unorarama. Ndi Jesu vanorarama. Ndi Jesu vanorarama. Ndi Jesu vanorarama.
Haleluya. Kana palipo pakati pedu vari kurwara vasiri kuzwa zvakanaka, msangano uno haungaparare uchienda kumba wakadaro. Haleluya. Kana varipo vane zvinomunetsa, anotini ndine hosha yandinetsa kwamakore, ino ndo nguva yavawana yekuti uye kuna Jesu anoporesa. Vakadaro ivavo ngatimhanyei netsoka dzedu, vakadaro ivavo ngatimhanyei netsoka dzedu kana varipo.